Iwe DJ Reposi Stanley Fraser 9772. Yes Rasta Cho Is Decolis. Waunotemba uyu waunotemba Boyere waunotemba Waunotemba uyu waunotemba Boyere waunotemba Baba ndipeiwa magogorosi Vanhu vakazara nebadnesi Kutoita zvinhu zvine madnesi Havade kuona hadzisi dzese dzatinoti hama dzinenge dzitori hama asi dzimwe hama nadzo hatina ukama dzatinoti hama dzinenge dzitori hama asi dzimwe hama nadzo hatina ukama pakutamba tamba une kosheni vanogona kukuchemedza seonyeni zviro yavo ufire mukebheni vanokubhemba seuswa mugadheni zvavanoda uwire tasa havadi ubate mataza munhu gara wakamudzidza kana jobho wani vakamuedza kunyange akaita mumero hapana paanoridza bhero anotokurerusa chikero kutokusiya uri pazero hadzisi dzese dzatinoti hama dzinenge dzitori hama asi dzimwe hama nadzo hatina ukama dzatinoti hama dzinenge dzitori hama asi dzimwe hama nadzo hatina ukama waunotemba uyu waunotemba boyere waunotemba waunotemba uyu waunotemba boyere waunotemba baba ndipeiwa magogorosi vanhu vakazara nebadnesi kutoita zvinhu zvine madnesi havade kuona hadzisi dzese dzatinoti hama dzinenge dzitori hama asi dzimwe hama nadzo hatina ukama dzatinoti hama dzinenge dzitori hama asi dzimwe hama nadzo hatina ukama